Zimbabwean. Lamile. Ada. Nyama changa. Zulu. Nakangoona moto wakubaka mpezi. Chonjo. Masikati nakuru. Saka wakapisa mpezi nemazango nedzimwe hembe. Chibva ipapo masikati acho ndoona mapurisa atouya kumba achiti une nyaya yekurohwa kwemunhu panhamo nyaya iyoyo. Saka ndodanzi chakudaiza kuenda kukoti. Iyo nyaya iri mumaoko mamama. Mamiri akaita nyaya randazofona kuno kundoitawo sei. Imba ravo ivanoita nakumba takazodzima rumwe. Takadzima moto dai yandisipo yakapera yese kutsva. Takapisa muchizi. Hapana yatinozitamisa ndangone moto wakubaka. Zvino ivo ari kumangara ndiwo ndakakupisira imba. Aiwa. Kumanga waikupisira imba iyi. Pakarwa muzuku pakabatana vanhu parufu. Zvizi tide kufamba tonoti vanhu apedza ndika nemusha. Muzuku wakaita nyaya yake indisairamira sababa pamba. Ndo patakabatwa nemasamoni wezi ndiyo chipepero cho. Ndimi chipepero uripo. Mai yenyu handoyera murui. Mai yangu ndo akabatwa norui. Ina mapurisa ndakejasiti anoti munhu akatunga urui. Vaitopavha mangu ndokutiziva kuti ora ine jasiti nawo pamumba yandotsvaga unotosikazikani unoigona here nyaya. Moto wabva Norway
asi Mumba yatsva yapisa mabhuranga une gona yenyeyo ngekuti imi makazviona kuti mai apa ndio wapedzera vanhu panapa musha zvine kumboone mhuri yenyu yakwachipembera tikanodigadzise panapa mbuya yenyu apara menyu vakasunga kakaondomako ndinotifamiri mukundo wangu zvakadonaka zvakanaka tinopira tikumirira chigadzirei mbuye pano chipii choti asi kuna nakuti yakutotandokushanga iyo kumakoti kumaroyas azvipedzi nhauba nasi pane moto wakubaka Mumba vanaikona here mapurisa wavo anaikona here nejaswit nhau iyi isina mambo kana isa yamunhu unodzime motowo unodzima ndiani saka inini ndingazoda kuti nhau iyi yanga ichindori pamambo kana pane wadozwisisa ngauye titaudzane nawo kuti chiro chichi chakadai hamuchigoni benyu zvimwe zvine anhu chine chiwano wodai kuti unokaruka wabaka Mumba uchipiswa ndikadombotitaundihedimeni chivasura Zimbabwe. handiweri moto waibaka kwenyu moto wakamubaka kumba kwanhu ava wakadzimwa ngenyanga muchiti n'anga hakuna muroyi hakuna muroyi hamusimuona bakaoneka asina nguo anototitaurirei kwavo vasandonakirwa ngekurye mari kuti royi anoti ndinotore mari zvino zvine chiwano chaanhu choona zvino zvakutsva Mumba ndiani unoudzima motowo michasiti wanga udzima here haudzimi karucharoro yeanhu ndiyo inozvine zvekuita ndiyezvi tikakatoti moto ngatiunotoudini tinozivo kumuti endei pakati apa moto wenyu udzime anozviziva here mijesu kuti moto unodzime zvakati kana alright zvino imi munozvi koti yenyu yakazi kudini Sakari paditi. Sakari iyo upurisa wake nyaya yacho wamunditi. Nyaya zvakanaka kuti ukaenda kwamba kuzotsango nenyaya nyaya ingoma. Alright, imi chimugarayi tichaona nyaya iyi tichanyora tichitaura kuti zvakati kana ivo chiti havo vane zvikona unoti endei mberi nazvo kana kuti zvigona kuti mai vechide kuroyi hwavo wataure musha wese kuti mai ari kuroya imukataura kuti mai yangu mai yenyu chaivo ari kuroya handiti here ngeini makataura kudaro kuti ari kuroya kuroya unoonekwa ungano zvionawo kuti uyu muroyi uyu wati handiti iwo ota munhu azi ndozviziva zvekupachirungu kuti ukataure munhu kuti muroyi unozvine mhosva asi panomhosva kuti muroyi iwo anoti unoti haasi muroyi ngei iye chiroyi achimugarai maikuvire kuenda transport ndiye kwahambepiichagona saka ndinaofambisa mungazoite umwe musende mungaure ndoyaenda nedheti ndoya kunounda nedheti yekukoti moya munomwane dheti rekoti ngoti ndorasokuiongorera very short ndichitaura nedistributors nhau inei inyaya iri mavo mwamambo traditional avo yariyo gentlemen iwo kuti ngazivi africans anoziva kuti uriyo anhu anokuruka ngeuroyi ndamufanizira kuti mukazi wakatamba chiuda kuti wabudirwa here
vakotsike chichimbwa nanasi chimbo zvese zvaingavo zvakaoma zvakaoma musi wacho iwowo kuti ishona zvaitoko here anhu ambozvizivi kuti chinoshaka alright endaini wana mufurukia wana kuuya nova kusena wauya nasabhuku matowe epamatanda